mukomana uyu kuti ndinobika sadza kumaini kwake. Ndibva ndichinobikira vakomana vemashift. Ndakabikira vakomana vemashift pekutanga akambondika mari yangu. Asi pechi2 haanozokwanisa ndipa mari yangu. Saka ndakwira dare kuti andipewo mari yangu. 550. 500. Eh. Ndoda mari yawo. Amzero hii chakani. Makacho. Mari yo ndeya May na June. Ndaibika sadza. Ndaibikira vakomana vemashift. Magroups ndaibikira magroups. Group rekutanga rakanga rine vanhu 15. Ndakaribikira 7 days. Rechi2 rakanga rine vanhu 11. Ndakaribikira 5 days. Rechi3 rakanga rine vanhu 9 vakadya 5 days. Asi vegroup rekutanga vainwa netea. Ndaibika tea makuseni. Vodya sadza masikati, vodya sadza manheru vari 15. Amzero hii chakani. Zvikutaurwa izvi ndezvechokwadi. Ava ndinovaona satete vangu. Nokuda kwokuti pandakazovashedza kuti vauye kunobika sadza ndakadzidza navo. Saka mukudzidza navo kwandakaita tete ava ndakaona semunhu aishi. Atinongoti achikwete chawo handina chine makorokoza vari kumai. Andaida kuedza kuexplain kuti zvosvika. Ai ndakangowatorawo akavapa mvumo yekuti vauye PaMine pako ini ndiwe ndinenge mulidzobasa makorokoza vanhu vaiuya pindura ngetsananguruka changamiri. Makorokoza havasi vangu changamiri. Ini ndiri muridzi wegomba. Vanhu vaingouya kwakasiyana-siyana vachifikisa. Saka kufikisa kwavaita kasembo yakazodzika PaMine. Vanhu ndobva vatiza nezvikwete zvambuya. Ini ndobva ndasara sezvo semunhu ndine katakishopu kangu kandaira nawo pasaiti. PaMine ndepako? Ndepangu. Achisi chikorokoza manje. Vashandi vako iwewe. Pakatotyokera munhu imomo kana kufira munhu ndonotuta utoona kuti zvezvekutakurwa mundonoviga munhu zvisi pauri zvadaro andisati tasvika pane nyaya zvadaro tete ava havana kubva pabasa pavaishanda vakabva vasina kana kutombondooneka. Ini handira kumbenge taramba kuti nyaya yapindwa muno mutere chikwereti unobhadhara rini? izvi sempo yakatodzika PaMine hatina kana plan. Saka chinonosaina tikiti arrangement musainisa tikiti arrangement sempo yakadzika isi problem yake akautaura kuti kana basa pasina mari havana mari oda kutaurwa kuti tobhadhara sei andizvo kana munhu apa akadhara chibereki ukobhadhara chomwezi my classmate kama wasika zezi wana nikagara papenya wakati wanga pane 2 so wangu uchitaura wakati vaya enda mukudai vamwe uyo anga akagara pabenji uyo akatagibona chitaura nyaya iyo atikuti zvimwe zvezvinoita tikanganira kanganwa akutaura kuti iwewe ndiri mulungu vanhu ivavo kunyange vakurokoza usingavazivi vaitora sadza rinozi tarani ravo saka unomosva hana kuda rukazoti sichangamiri avambuya ava vana kuzondionekawo kava sekuwashedzawo kwandakavaita kusanganisa nyaya kuenza akaromba pavo kana wagara naye nyangwe wamuita business akazongoenda akasiyawo nemari yake pataifana kundionekawo kasecha mari yangu musenza 20 ndapandezvira 20 ndikatibatsire musuwo chapamaya mari
ndopaunofanira kuti uvagadzirise umwana wavo ndoanimba woziva ufanira kusiyiwa une kurwadziwa kwokuti ndikakushedza kuti uite mari but wozobuda chito chikwena musi wauchava pamari wobva wagadziridza munhu wavo kuti aiwa sisi takadzidza tese nditikakushedza kuti uite mari nozviwosumuka wakuita se wakwena vanogadzirisa zvinogadziriswa sei manje chiva pamari yavo uda kuti mangwana vasazosangana nemunhu wakaita se wakafanana nayo iwo watoone zvikwedu zvedu zvakatotiinozopaita sei utokwira udareke apana mudai kusaoneka chichikwereti haisi mari kusaoneka hunhu saka ushandisise hunhu unoone chikwereti ndozvakuita muna mai unovazisa hunhu unoone chikwereti vakaita business nayo vane right yekutinda mari yavo kana utovazisa amai mimi ndikutendwa kupedza basa itezvi kwamunoenda bozva uchavadzora paakuenda kuita mari itoenda kusatweti ipapo yese kawana handikwanise kuiwana kuda kuti sembookwanisa kuwana mari nhamba yemari andokwanisa kuwana inini tinokwanisa kuwana pamwedzi ndaikwanisa kuwawanira $100 bhozi sembo hakusina takutoitawo zvekupara pamwedzi haana mazuva abva kubva namai mwanga akataura kuti amai mwanga toma $54 unga auya kunda kumba kwangu ndada manje vautaura kuti ndijani mari yako asi yodiwaenda kuna mai mwanga badara chii mari iyo makaita kanomdunomuno badara amai mwanga mari yawo changamire pamusoro changamire ambuya vakatouya last time kudare vakapirwa mari panze instead yekuti vapirwa mari yavo mudare vakazopiwa imwe $300 kunzo nomwana unzi chiketero vakapirwa imwe mari zvekuti vavula futi imwe futi pamusakapei mari idzodzi ndidzodzi mari dzacho munhu wacho mumwe chete ari kubudisa mari ndini ndiri kungobudisa mari iyoyo ichingoenda kuna ambo yavo ndini munhu wani $300 ndini futi ichangobatawo kwandiri ichienda futi $500 ichangoenda futi kuna a saka munhu wani ari kungokwirirwa dare ndini wani ndiri ngotenderedzwa ndichidzokera ndinopa wana $300 yakabhadhwa nachiketereri iri pa$500 itori ndeimwewo aya marevero avari kuita vari kutenderera pane marevero anoitwa here munhu nechikwereti akapava ane dignity kuda mari yavo kushamari misiri $100 naitokunza dandazodiveka naitokudwa isikawani achangamire zvakandiomera nditori panguva yakaoma changamire $100 susumuka wene usatwinda none $100 apedza sumuka imene mama tiwe inoitora $100 unoenda kutora musi wa 20 musi wa 20 every day amawinda atiri vanhu